ndiri brother yeRuth ndoitwa Tofara Wara anonzi Ruth Wara. She's my sister. Tiri kuona isusu kuti Ruth yakava hama yevanhu vazhinji, vamwe vangasonomubva vambosangana naye, asi nekuda kweurwere hwaRuth nyika yese yakabatana ichiedza kuisa ruoko parwere rwake. Mungatitsananguriro here imini makuriro akaita Ruth kuzosvika asvike paurwere hwazomutora nhasi? Akangokuru ari mwana sekura unongoita vana vese, ari mwana wanga ari very intelligent, wakaenda kuchikoro, akadzidza kuno kumusho, akaenda kutauni, akakura achigara nambuya ake ndo akamuchengeta, nemhaka yekuti ari muchechi. I think ari kuma 2 years ndo pakashayika baba, vakashayika kwakungobva mbachengetwa nambuya, akazongouya kutauni achizoenda kuuniversity, akangopedza after I think graduation. I remember kuti akagraduate was it in November, then it was in December I think, tiri kumusha achitotaurwa ake matambudziko ake kuti ndine ndaita problem yeBP, saka tinofungidzira kuti urwere hwake hwokolapsa makidneys hwakonzerwa nehigh blood pressure. Saka ndo urwere hwaazongoramba ainahwo. Taingofungawo kuti achakwanisawo kuitawo zvemadialysis, urapwa upona, but urwere hwake hwakwira pakazorekomendwa nemadoctors kuti no, Ruth akufanirwa dai zvaibvira aikwanisa kuitwa transplant, kidney transplant. Pasi familywo takastrugirawo kuti tireze mari iyoyo, butwo nyika yese yakazopindira yakaisa ruoko. After my friends ake arana chainonzi GoFundMe, a lot of money was raised kuti akwanise kurapwa, but hazvina kuzobudirira kuti akwanise kurapwa because madoctor time yakakwana mari yekuti aende unorapwa. Madoctor akazongorekomenda kuti condition yanga isaite kuti akwanise kuenda kuIndia. Saka takangomirirawo tichifunga kuti pamwe achapora zvokuti azokwanisa kutrafera. Tinoziva isusu kuti mitezo, but unfortunately zvazongosvika pane zvakadaiwo kusvika ashayikwa avigwa today. Tinoziva kuti mitezo yekuti vanhu vadonate inokwanisa kunge ichishayika. Ruth akanga awana here dona? Pane munhu here akanga ari ready kuti adonate kidney kuna Ruth paakanga achinzi ari kuenda kuIndia kunopiwa kidney? My last discussion naRuth inini maererano nedonation yekidney, mama vake vanoenda vakamubereka vanga vari available, vachiti vanokwanisa vaioffer kidney yavo kuti iiswe pamwana. Tine mwe sister yedu futi inonzi Senzeni Nhwara akanga aoffer zvakare kuti anokwanisa kudonata kidney. Saka ndo chete dzandinoziva, handizosiyo hangu kuti pane dzimwe here. Zvichireva kuti kidney yekuti ipiwe Ruth pane 2 dzakanga dzitoripo dziri ready kuti apiwe, asi chazokonzeresa kuti atadze kupiwa utano hwake. Chakanyanyuitika pana Ruth ndechekuti time yakakwanisa kuti nyika yese yatibetsera kureisa mari yekuti aende kuIndia, health yake yanga yadeteriorata zvisingaite zvokuti anga asakwanise kutrafera. Tiri kunzwa hedu zvekutaurwa zviri musocial media zvakawanda zvatisingawirirani nazvo, zvatisingawirirani nazvo, but hatina mbobvira tapuhwa mukana wekukomenda zvedu. Ndine urombo kuti ndakaona pasocial media imi majournalist muchitambudza mai vacho. I think she was going through a lot. Mwana ari kurwara, ari muchipatara, vachibuda mira ipapo sei mari yakafamba sei, a lot of things. Handifungi kuti zvava zviri proper izvozvo. Hapana isusu zvese zvekunzi inini personally handina zvandinoziva zvokunzi vakadyiwa mari yekuti Ruth aende. Chinhu chakatarisa kuenda kwaRuth ihealth yake, condition yake yanga isaita, ndo zvandinoziva. Izvi zvokuti akatadza kuenda nokuti mari yanga yadyiwa tirikutongozvionawo musocial media.
tingozviona musocial media. Zvakare isusu sefamily handitika ana mai vaRuth ana sekuru tasingakontrole isusu vanhu vanga vachirana GoFundMe handiti. Saka zvokuti kana vanhu vanga vachirana izvozvo vane mari, tiri kunzwa dzimwe mari dzisingaiti 100,000 machiti handizivi kuti akabuda here. Kana akabuda vasina kuaunza, it's unfortunate. Hatizvisiye zvese izvo, ingozviverengo pamedia, ndozvaazviripo. Saka kana zviri zveshuwawo zvekuti pasi rese rakareza mari dzakawanda kudaro, tauda kutodzokera kune vanhu vacho vanga vachirana zvinana GoFundMe zvacho handitika, ndovotaura kuti mari yacho yakaenda kupi, because taona kuti family yedu yatanishwa stereki, chinzi takadya mari tisingadi kuti Ruth arapwa. Hapana anga asingadi kuti Ruth arapwa, munhu wese angaida kuti dai Ruth arapwa apora handitika. Iyo chachiri chishuwo chake chokuti dai arapwa aita apora, but well ndozvazvazongopera zvaita izvi. Saka vanhu ivavo vanga vachirana maGoFundMe acho vachitrai kureza mari, tinovatenda zvikuru nemari yangu vareza, mari yanga yapo yekuti aende. But mamwe mafiga manje akutaurwa emedia maybe achiri kunzorwa, hatizivi kuti zvakafamba sei. If there is need for investigations, rambai muchiita ma-investigations acho mutiudze kuti chakaitika. But as far as we are concerned, zvinhu zvese zvakapuhwa paiRuth naye Ruth, mari dzacho dzadziri ngopo. Hazvisi zvakamutadzisa kuenda kuIndia, chakamutadzisa condition yanga ari, because pakakwana mari iye anga atosvika pastage pasingaiti. Ane madhokta akachimurapa Ruth ekuti kana maikwanisa munonaono munzwisisa kuti sei asina kuenda. Tinoona isusu kuti kana mwana achienda kuchikoro munhu wese anenge aine zvinhu zvaari kuti inini ndoda kuzodaiso kana ndakura. Asi naRuth tikoti achingobva kupedza chikoro urwere hwakabva wamubata. Chii chamunoda kutaura muri hanzvadzi yaRuth, chamunoda kutaura pamusoro pezvakaitika kuna Ruth, kuti haana kana kuwana mukana wekushandisa dzidzo yake? Inini ndinobhilivha muna Mwari handiti. Mwana anogona kufa achibva mukuzvarwa, mwana ofo pamwe grade 7, mwana ofo apedza form 4. Tinotenda Mwari kuti Ruth akakwanisa kukura kutosvika kuuniversity, but unfortunately akafa asati achangopedzawo graduate. I mean akarwara achangopedzawo graduate, atadzawo kushandisa zvidzidzo zvake. Saka hatingatongere Mwari, tinongofunga kuti inguva yaMwari neyangokwana. Kune vanochemberawo kuchena musoro, kune vanochembera kusvika 100 years, kune vanofa vachibva mukuzvarwa, kune vanofa vachiri vana vadiki. Saka hapana chatingataura, inguva yaMwari. Mataura imimi pamamuchitaura mataura nyaya yevanhu vakabatsira. Chii chamuda kutaura kumhuri yeZimbabwe? Tinoona kuti dzimwe nguva kana paita dambudziko vanhu vanoita chirwirambe kuda kubatsira. Mashoko amungade kutaura kune vanhu vaiisa ruoko paurwere hwaRuth? Vanhu vese vakaisa ruoko paurwere hwaRuth ndinovatenda zvikuru. Isusu semhuri takatoshamiswa kuti vanhu vane mwoyo wakanaka kudaro, ende dai varega kuitira Ruth chete, ngavarambe vachingoitirawo vanhu vese vanotambudzika vachishaya mari dzekunorapwa. Saka ndinotendawo neeffort yese yanga yakaiswa nevanhu vese vanga vakaisa mari dzavo ipapo. Unfortunately guys, mwana atadza kusvika patati chida tese. Saka ndoramba ndichitenda zvikuru nezvamakaita. Ndotenda pasi rino rese wese akadoneta sendi rake. Thank you so much. Mwari akupomborerei. Pana nemumbunzo. Ndingangoda kubvunza kuti ndamubvunza chimwana. Matauro kuti mafigures amaiona pa social media ari eBitworld. Imi mungatipo here maybe an estimate yakasvika kumhuri? Zvakaitika hatina, inini personally ndinogara kure, saka ndasiri in direct contact nevanhu vanga vachiita zvinhu izvi. Saka ndasinganyanya kufollow hangu kuti mafiga, but I know kuti around 30,000 mari iyo yakasvika. Ndaziva kuti ndanani vaiita izvo zveGoFundMe yaisvikira kunani mari yacho? Ini handivaziyeni. Chandinongoziva ndechekuti vangoreceiva mari vaipotawo vachipa amai naRuth wacho. Mari
zita refamily ndori kushatiswa zvakanyanya Rashatiswa. because vanhu vari pasocial media vazhinji vacho vari kuzviclear obva watoti inini maona amai vachibvumburudzwa Akabvumburudzwa zvakatirwadza chaizvo. It's very very unfair zvamaita izvo. sema munawo matanho era muda kutora kuti zita renyu richenetswe like mapurisa kana chii because mafans akaenda papublic handimona kunosara uchinzi shuwa ndaona mautara vanhu vemhuri yekwaRuth vakazoshandisa mari shuwa chichi hamuna uri matanho amungadi kuita kuti zita renyu richene. Handifungi kuti pane matanho atingatore isusu kuti zita richene because kwatiri tatakuona kuti hazvisi necessary kuti tiswere tichiresponda kune zvinhu zvepasocial media because social media zvafanana kuti izvozvo tiri kutaura so hatisi kuziva zvamuri kunonyora mogona kunotanga kutondiataka muchiinterpreta zvandataura in your own way handitika saka there is nothing we can do kukondora social media handiti ingotaurai zvamunoda but I think iwo zvamaita izvi zvakanaka kana mai Ruth vazorora handitika maikwanisa kuzovaapproacha zvakanako handiti vanyararo vazororo nenhamo yemwana monzwisisawo kuti zvaifamba sei pane kuvabvumburudza kuma muchiita kweko zvazvisiri right. Ruth anga achirwara ari muchipatara vari kubuda muchipatara vaona mwana condition yake haisi kuita makamira padoo muchivatambudza handifunga kuti zvazvisiri right izvozvo. Harassment isingaiti sefamily tinoziva kuti kuna vanhu vanotaura hapana here mamwe mashoko amunogona kutaura pamusoro penyaya dzekuti unogona pakaitika chivanhu nekuti vanhu vari kuti zvinotsanangurika sei kuti munhu achangopedza chikoro otadza kuzoshandisa dzidzo iyo anga tatasira kuti achazoraramisa kana muri naye. Tiri vanhu vatema handiti tinotaura zvatinoda but inini hangu personally ndiri munhu anonzwisisa kuti vanhu vanorwara kana varwara pongwanozvi vamwe vachirapika vamwe vachipora handiti ndofunga tine zvirwere zvakawanda zvinoitika zvirimo muno muZimbabwe even paifa vanhu necovid handiti tichiziva kuti tine covid vanhu vaingoti aroiwadi saka inini hangu handibhilive mune zvekuroya zvese izvozvo ndingobhilive kuti mwana akarwara apedza university umva zvangoramba kuti apore ndizvozvo chete hazvechivanhu izvi kana kuti zvechikaranga kana zveuroyi zvimwewo izvo wese tisina proof yacho yekuti akaroyiwa kana kuti hatina zvatinoziva pazviri zvese chatinongoziva nchokuti madhokta akati mwana uri kurwara so chete tinotenda nenguva yamatipa yekuti tinge tinokurukura nemi. Thank you so much maita zviri muripote zvakanaka.